stuni ipi asikana? Chero yamaimba. Zvakanaka. Ndoti pamusoro ivabatire zvigaro. Pamusoro irwadzano, pamusoro vana mai mufundisi, pamusoro ivafundisi kana varipo. Ndichatanga kuimba hymn 139. Jesu ndakapikira nechipiko changu, ndinoona matai mubatsiri wangu, handizotyi kukundwa kana uri pedyo, nakurasika nzira uri mubereki, ndikunzwe pedyo neni yakaunganiwa, zviro zvokugarika zviri kutambudza, ndinotya mhando dzakawanda kwese. Jesu sendera pedyo undidzivirire. Tinotenda mai guru nemunamato wakasimba. Tinotenda zvikuru nevese vaimba. Ndisati ndapa mukana kuna Gogo Mahlatini, ndichangokumbirawo kuti tese tinge tiri pamute since Dr. Stem achirekoda, and then ndokumbirazve mai guru chawo kuti maybe panenge pachida kudairwa mundidairirewo, because pandiri pangazodairira noise since iri kurekodwa, if that's okay. And then maita basa. And then tichakumbirawo vaverengi vedu mogadzirira kuitira kuti gogo pavanozoti tiverengerei munenge magadzirira. Tinotenda. Gogo Mahlatini, tinokugamuchirai nemufaro. Takupa nguva iyi kwamuri. Amen. Amen, amen. Tinotenda. Mazvita pamusoro iyi, mutungamiri wedu madha, pamusoro ivana madha wedu, pamusoro ichita chakasarudzwa naMwari. Mufaro wangu kuti ndiuye kuno chinodaidza hii, regai nditende. Okay, vamwe havasati vaverenga tosongokutendai pamwe chete. Mufaro wangu kuti ndiuyewo pamberi penyu. Zvanzi tinongoti na. Hatitangi nekugona. Ndisinganyanyi kupedza nguva, ndinokumbirawo vanotierengera vhesi ratatumira kuti mutiverengerewo. Amen. Ndivunzika hangu. Sorry, vaverengi vedu vakuverengerwawo. Gogo vatoenda kuverengerwa Daniel 3 from verse 16 kusvika pa25. Daniel 3, 16 to 25. Tinotenda. Kana pasina rega yenyu ndiverengi. Chiverengwa chedu toona kuna Daniel chapter 3 verse 16 to 25. Musoro wenyaya wokutanga unoti shamwari nhatu dzaDhanieri dzinopomedzerwa mhosva yokusateerera. Verse 16. Shadrach naMeshach naAbednego vakapindura mambo vachiti, imi Nebhukadhineza, isu pachedu hatifaniri kupindurai pazvinhu zvamareva izvi. Kana zvikaitika nomutoo iwoyo, iye Mwari wedu watinonamata anogona kutinunura pavira rino remoto. Anoti unopfuta zvikuru, uyewo achatinunura panjodzi yedu. Kunyange zvikakona hazvo, zivai henyu imi mambo
kuti tinoramba kushumira vamwe vamwari venyu kanawo kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa. Musoro wenyaya Shadreki, shamwari nhatu dzaDhanieri dzinotongerwa rufu. Verse 19. Zvino ipapo Nebhukadhineza akatsamwa zvikuru, kumeso kwake kukabva kwachinjira vana Shadreki naMesheki naAbhedhinego, ndokurayira kuti vira riveswe moto unopfuta unokunda uya wakare kanomwe. Ipapo akarayira masoja akasimba kuti asunge vana Shadreki naMesheki naAbhedhinego agovakanda muvira rinopfuta moto zvikuru. Varume ava vakasungwa vakapfeka majasi avo namabhurukwa avo nenguwani dzavo nedzimwe hanzu dzavo, ndokubva vakandwa mukati mevira romoto unopfuta zvikuru. Zvino nokuda kwokuti mambo akanga arayira shoko rine simba, uyewo nokuda kwokuti vira rakanga ronyanyopisa, murazvo womoto wakauraya varume vaya vakakanda vana Shadreki naMesheki naAbhedhinego mumoto. Zvino varume vatatu vaya, vana Shadreki naMesheki naAbhedhinego, vachakandosungwa kudaro, vakaputsikira muvira riya romoto waipfuta zvikuru. Ipapo mambo Nebhukadhineza akavhundutswa, akasimuka pakarepo, akati kumakurukota ake, konai imi, hatina kukanda mumoto varume vatatu vanga vakasungwa here? Vakapindura mambo vachiti, hongu, ndizvozvo changamire. Ndokubva ati ipapo, doonai zvandiri kuona, varume vana 1 vasina kusungwa, vari kufamba mukati momoto vasingatsvi. Murume wechina anenge Mwari. Iri ishoko ratenzi. Ameni. Aiwa, waita kumwanangu nekuerenga, hanzi ndimi muparidzi wekutanga. Wamwe wanobva wati kunzwa manzwa chasara kuita, kwanzi matozvinzwa handichataura. Saka tinezenge takutaura dzimwe nguva todarikira. Maita mukomana Magunda nekuimba kwakanaka, maita mwana wangu nekunamata nekuerenga, maizisha takwira kude zviri kuimba, kunamata, kuerenga zviri kudenha denga. Tinokutendai, ndinokufarirai. Mashoko edu ayatanzwa, ayatauya nawo, aierengwa kuna Dhaniel. Hanzi shamwari nhatu zaDhaniel. Pa19 apo zvinozotengerwa kufa. Wakoma varume ava ini ndinoona kukosha kwawo. Ndinonzwa kufara stereki pana ndiri kungobatwa kuerenga wasvika ndikati regai ndingosheya nawo nevamwe. Handisina kugadzirira, asi Mwari ndiye achataura. Ndiri kuona kukosha kwavarume awa, kuteerera varume awa ka Shadreki, Mesheki naAbhedhinego, varume vanga vachiteerera Mwari wavo, waida Mwari wavo, vachitya Mwari wavo, kwete kungotya chete, asi wainamata Mwari wavo muidi nemuzvokwadi, vachimuda. Pavakaenda kuBhabhironi uko kwaBhukadhineza, vakasvika vakavari vabatwa sekuya kwatakaitwa takaitawo muno, vari vaenziwo kana kuti maforeigners. Asi zvanzi munyika umka Nebhukadhineza uyu wakanga achiumba zvidhori zvake zvinoyewedza, achiti ndizvo munofanirwa kunamata, ndiye Mwari watinonamata umu. Asi Shadreki, Mesheki naAbhedhinego havana kubvuma izvozvo, vakaramba vachinamata Mwari wavo. Saka vati rimwe zuva vakati kunoridzwa bhero, tinoziva mabhero ka chauchechi
Chikoro futi waikuridza mabhero kuti chiuyai munomhanya. Saka wakaridzirwa bhero. Hanzi kana bhero iri rarira, munofanirwa kunamata muzvifananidzo izvi zvegoridhe izvi nekutsanya munonamata Mwari iyeyo. Hakuna Mwari umwe unokunda izvozvi izvi. Asi tinozwa kuti Shadhreki naMesheki naBhedeniko vakati kwete, izvo hatinamati. Varanda vakatiwo aiwa, unofanirwa kunamata zvemutemo uri kubva kuna Mwari. Akati aiwa, isu hatinamati izvozvi. Tinonzwa pa16 apa kuti ati Nebhukadhineza apa vakomana vakati, isu mambo hatikwanisi kupindura zvamatitaurira izvi. Hatigoni kuzvipindura nayo. Tinonamata Mwari wedu. Mwari wedu watinonamata uyu ndiye achatinunura mukuvirire moto izvi. Saka tinovimba naMwari nyangwe dei akasatinunura Mwari uyu. Hatigoni kunamata zvifananidzo zvenyu izvi. Ticharamba tichingomunamata chete. Ini ndiri kuona kuti vakomana vana baba vanga vaine ruwimbo kuti Mwari anotinunura vadikani. Ini ndinovafarira varume avo. Uyai tichiwo zvinoita vamwe vangu. Saka ndaimbisa Jesu ndakapikira nechipiko changu. Varume vanga vakapika. Zvanzi akaenderera mberi mambo iyeyo. Pa19 tinonzwa kuti mambo aona shuwa kuti varume avo washinga. Akazoti, nai, wari kuramba shuwa? Akati haiwa. Akatora zvimonya. Waya munoziva magadhikeri wakasimba waya. Ndofunga ndiwo wanotoexercisa. Wachizisungai varume avo. Wesai moto. Moto uyu unotokunda moto yekare uno times 7. Unopisa zvikuru. Muwasunge. Muwaise mugombo remoto wafe. Mambo akatsamwa. Tinozviziva vadikani. Kuti kana watsamwa zviya kumushata iri mafanika sekwedu kumusha kwangu ini kwatakakurira tairima nemaoko kusina ng'ombe. Saka waiti wabva ikoko uri mai. Woti mwana wangu ngosara uchitsvaira uchibika. Kana ndozouya wandodya woisa mvura pamoto ndogeza. Wona mwana utamba ake pada. Unotsamwa. Asi kutsamwa kakaita mambo uyu kauyu. Akatsamwa zvokuti ini ndiri kumuona munoona zviya panorwa varume. Anotsvaka kuti pipi kana mabhokiseni. Anobvunda zviya madzisati kusvika kuti pipi. Ndizvo zvakaita mambo Nebhukadhineza. Asi iwe vanongozvitarisa kuita hanya nekutukwa ikoko kana kuti nekutsamwa ikoko. Vakati sungai yenyu. Pandinoona pavakazi chiwasungai muwakandire muwivire moto. Ndaifunga ndini kuti ndofunga vakatoti maoko avo kumisa maoko avo kuti sungai yenyu. Kana tafa tafira Mwari wedu. Kana tararama ndizvo zvikasakona izvi tinoramba tichingomunamata Mwari. Varume vatatu ava vakasunga. Uye ndiri kuona kukosha kwevarume kweushamwari hwevarume watatu. Wakuru waizoti wairi ndio ushamwari hwatinoziva wechitatu zvikazvizina makuhwa kuwawo kune wakuru waidaro. Wechitatu wamakuhwa kuti achienda neuyu takakura takadaro zvavo. Zvinonetsa. Asi varume ava vakandikoshera. Ushamwari waifunga pamwe chete. Waitaura pamwe chete kuti umwe wakataurirana kudai soka. Waibva kuti hungu hakuna kwete. Nekuti dai kwakakude kwete umwe wakati pavakasungwa ipapo umwe aizoramba. Dai tatiri suka ungadai wakatongoona ndafa ndega. Nekutya. Moto, wiwire moto munoriziya. Nyangwe tikabata kana kugunza kamoto kamupoto. Yawa unotsva zvokuti zvinorwadza. Asi wakati no. Tichanamata Mwari wedu. Wakatya Mwari, wakamunamata kwete kutya chete. Waizomunamata wachimunda. Wachiziva kuti upenyu hwatinawo zvatiri izvozvi ndiye Mwari uyu. Saka tizonamata zvifananidzo zvinoumbwa nemaoko hazviiti. Tinozwa kuti wakasungwa zvikazi chivakandirai mumoto imomo.
Amufungoti vanhu vanga vakaungana ipapo vachiti zvazopera iye Mwari wacho unozi kunamata. Asi Nebhukadhineza mambo aiziva Mwari. Kana iwe waiwe muziva Mwari wacho. Pavakakandirwa mumoto, munoziva mumoto kana ukaisa nyangwe yatinopisa kuti tichipisa ukaisa huni kudai so unoona uchimboti gati. Saka vakakandirwa mumoto imomo ukamboti gati. Havana kuona kuti chii. Chinguwa hanzi Mwari wedu mambo Jesu kana kuti iye akafamba nawo ivo vanga vari 3. Hani mambo paakaona kuti moto uya wakuoneka manje zvemukati, akati naimi varanda vake, hatina kuisa vanhu 3 here. Zvikanzi taisa vanhu 3 vakasungwa futi. Zvanzi tanzwa muerengi achidaro kuti wanga wakapfeka majazi zviye munoziya ka unonga wakapfeka zvese zvakanaka zvako nemaja nguo dzavo dzakanaka wasingambotyi nekuti vanga vaina Mwari wavo vakatoita zvekupfeka Mwari wacho. Vakanga vakamupfeka varume avo. Ini ndinokosherwa nawo ini. Zvikanzi asi tiri kuona wechifo vari kufamba nawo. Uye wechifo anenge Mwari ndiudze aiziva kuti kuna Mwari. Asi nekuti mambo wana mambo wedu wana mambo wedu wenyika ino vanoda kutonga. Havazivi kuti umambo ihwo vakagadzwa naMwari. Asi vanoda kutonga. Kutonga kwavo kune kuuraya mukati. Mambo Jesu anotitora, tinofa hungu, asi tinofa nenguva yake. Zvanzi wakanga wachifamba. Warimo hwavo mumoto imomo. Ruyo rwadaimbisa kuna mukoma Magunda. Wakanga wachifamba. Ndofunga mumwoyo mavo waizoimba izvozvo kuti Jesu ndakapikira nechipiko changu, ndinonamata iwe mubatsiri wangu. Handizochi kukundwa kana uri peko, nokurasika nzira uri mubereki. Wanga anaye wakuru wekudhara wakakomborerwa waimuona. Zvanzi mambo akavhunduka akati wati mumoto makadai tinomuziva imi munomboona masango anopiswa mumoto kuti munazve moto unenge wakaita sei. Unenge wakakura hanzi wakadhonza izvo zvimonya zveshe. Ava varimo mukati vanga vakutozwa kutonhorerwa. Wakadhonza zvimonya. Zvadhonzwa zvimonya ndizvo zvakamira mumuningi. Ndofunga pazvakamira waizoendavo pakona naMwari wavo naMweya Mutsvene wavo ari Mwari wachitarisa. Azi wadikani, ukaita chakaipa wazviitira, ukaita chakanaka wazviitira. Avo vakange vachitoti mumwoyo mavo wakaura, vanhu wakaungana ipapo. Wakazorega kunamata Mwari. Uyai tinamate Mwari wadikani, mwidi nemuzvokwadi. Tiri muno munyika mune zvirimo zvinotitadzisa kuti tinamate Mwari. Mitemo yakuitwa munomu imwe yacho wakushaya kuti tiri vanhu here kana kuti tiri mhuka. Tiri vanhu vakasikwa mufananidzo waMwari here. Izvo taakudai hanzi taikungoti hungu. Asi hanzi muKristu unoti hungu pamusoro ngatirambe kuti kwete tiri mumabvi nekuti tinoka hatina kuita soro mavo. Dai ndatiri sisu nemi taiputsika. Ungozokoka ndatafa kwakungoti singozvipisa iya tichawika. Vana wedu vari kunetsa. Iyesu vanhu vakuru kuti tiri kunetsa. Onai nyika yaipa. Satani ari kudzvova. Ini Nebhukadhineza ndiri kuona ari Satani nemakurukota ake ese vainamata chimwari ichi. Hanzi kana kubasa kwanetsa uku wimba nemwiri. Ndange ndichierenga kuna kubuda Exodus 20 verse 3. Zvanzi varume ava vaiziva zvakanga zvakanyorwa mubasa. Hanzi usanamate umwe Mwari kunze kwangu.
Usanamate kana zvifananidzo zvinogadzirwa pano pasi kana kudenga, zvimagorodhi zvawo zvinoyevedza izvozvo. Usanamate. Ruchiwa rwemunyama yedu tisanamate, ngatinamate Mwari, tizvirambe nemuromo, titaure zvitumuke, nekuti tiri vana vaMwari. Jesu akatida uyu wadikani. Tisanamate zvimwari zvimwe. Ndikati waka wakakomborerwa varuma. Ushamwari chaiwo. Ushamwari hunodadisa. Hauna ngozotsva. Wakaenderera mberi nekunamata Mwari wavo. Isaiah 43 verse 2 inoti, nyangwe dai ukayambutswa murwizi rwakazara sei, haumbonyora. Kana mumoto une uviri nopisa sei, hautyi. Kana ukanamata nekutenda, ukaita Mwari wacho okupfeka kuti ini ndakapikira, handizoboki kukundwa kana muri pepo. Jesu sedere pesu, mundidzivirire. Anouya. Haambotisiya tiri tega mufunge. Isaiah 48 verse 10. Ichibva yati, sirivha kuti izoita gold, inotanga yapizwa mumoto kuti itsve igotsvuka, yozoita gold rinoziya gold rinodhura sei. Zvanzi mumoto Mwari inopinzwa iwa ndio matambudziko atinawo yezvino. Tiri kufamba mumatambudziko wadikani. Hatichagoni kutaura, hatichagoni kufema, hatichagoni kupara. Tinonamata, asi toti Mwari muchatigonera. Tine ruda iro here, sezvakaita varume ava kuti Mwari muchatigonera shuwa. Zvinoita tine kadhauti. Asi hanzi rinopiswa, unoita gold. Chisirivha chiya chinopisa chikaita gold. Gold yekuti vanhu tinotsvaga kuti kona gold wagarika kwepasi pano. Iko kuya kune yewedzidza maziso edu kunopera. Asi ava vakaziva kunamata Mwari wavo. Vari kupidzwa mumoto imomo. Hamfuni kuti kana idzo cheni dzavakasungwa nadzo dzakadambuka, asi mabhachi avo kana wakange wakunanaira zvaona Jesu wavo wachifamba wachingotenderera muchitonhorera mumvura imomo. Hanzi tiri mumoto wematambudziko munyika ino. Nyika dzese, kwete ino yeAmerica chete, munyika dzese. Honai zvaakuitwa. Honai kudhara tairayirwa vana. Ukange wakamira kana parodhi kuda wamira nekamukomana, ukaona chero baba, taingoti wese ndi baba wako ndi mai wako. Ukaona kana mai woti iwe ma uya pano woenda woti enda kumba. Zvauri kuita izvayo hazvisi right. Taiwombera mazvita yenyu. Ende hawaendi kundotaura kuna mai kuti ndaonana nemwana uya. Zvino tinovatsiura here vana vangu? Ngatiende kuna Jesu. Ngatichemere Jesu. Anunure vana vedu, ngatichemere Jesu. Anunure marriage dzedu, ngatichemere Jesu adikani. Tinokunda. Vakomana wakakundawo. Iye zvino tiri kuronga. Benard Muzeki waronga vari kuronga. Benard Muzeki akavira Jesu. Akabeyiwa nepfuma. Yatiri kuserebreta. Munhu akafira Mwari aitotungamidzwa kukwira paya pagomo. Akaenda kuBenard munoziya. Achikwira pagomo ipapaya akange abayiwa. Wachitoona kuti izvi zvandiri kuita izvi hazvisi kuti aipakanga apiwa maoni achiziva kuti pano ndichafa chete. Akashingirira. Martin Luther King munomu akabeyiwa nepfuma. Tinoti uyo ndofunga wakamubata akakombwa asiri kuona. Benard Muzeki aiziya. Generation yedu. Wadikani. Tisashe kupamba nanesi vanhu vari kuurawa. Asi tikati panguva takarwiswa iyeyi
Anglican yakazoimwa muKristu usanete namataurindi. Takasvikirwa pachechi Waterfalls. Wakanga waine zvitanda iwe mabreak E3 nemupurisa wa1. Chechi yangu yakazara. Warume wakasvika. Takange tapedza misa. Kwasara wekwaya wadiki washomanani. Wakati wachipinda padho. Wadikani munoziya here shiri zviya. Isu kwedu danyanya kurima zviyo. Kana pachikafu dzichiuya zviya. Kana mubani muchipfuura zviya. Munoona kumhanya kwadzinoita shiri. Unokanganwa kuziodza dzakamhara. Ndo zvakaita wanhu kubuda panze. Wanhu wakarohwa, wakagara. Wanhu wakungopopota. Nai, umwe baba akati, muri kupopota mwedi newanhu kuhospitali. Hamusikwana kuti wanhu wakwara. Taikumbira sei kuti Mwari atishingise. Timire semusambangwena. Unorigwa. Usana kamudzika diki. Asi unozomukazve. Wana waMwari. Uyai tinamate mwedi nemuzvokoti. Izvo tiri kuita izvi tiri kufurirana zvakanaka. Asi dambe. Ngatinamate. Tichiwo zvinoita varume avo. Tichiwo zviri kuita varume avo. Wakanamata Mwari yavo. Ndange ndichifunga pandanga ndiri kuerenga apa ndichitini. Pauro achirumwa nenyanga paPatmo. Pauro wakanga wachifamba neshipi ikawira mumvura. Wamwe wakapera kufa. Pauro akapona. Wanhu wanga vasingamudi. Hanzi wakaitonhora wakavaisa moto. Wawaisa moto. Hanzi Pauro akaona kuti moto uyu zvauri mushoma. Regai tidi nditsvagewo tutsotso tiwedzere moto. Taidzidziswa isina wabereki wedu kuti wanaka ukaisa kamoto kaduku wana wakwawa wanoramba wachingosinyana wachigara wakambadikidzira sei. Ukaisa moto mukuru wanoenda uko kumadziro uko wachigara uko wachidzirwa imba yese inodziya. Saka Pauro akaona moto uri mushoma akati regai nditsvagewo huni. Akatsvaga huni. Wanhu wanga vakamuwenga. Wanhu wakamutarira. Apa akaisa huni mumoto. Hanzi nyoka yakauya. Nyoka yakadzirwa mumoto. Huni yakadzaka. Pane dzimwe nyoka dzinobata zvokuti hauioni unozototi waibata. Yakadzirwa. Wanhu wanga vakaungana. Ipapo. Asi yakangonanga ipo. Akarumwa paruoko. Hanzi wakati nhasi zvake apona uko kukepu haye zvinotofa chete. Asi hanzi akaizunza moto. Akaizunza ikawira mumoto ndiye akatotsva nyoka iyoya. Wakati uchawira nyoka ndinoruma ikasiya mazino. Asi hana kufa wadikani. Nekuti aivimba naMwari wake. Amen. Uyai tizendave pana Mwari. Uyai tivimbe naJesu wedu. Ane upenyu hwatinahwo. Ane zvese zvatinazvo. Ivi nekugara kuti chidai kudai. NezvaMwari. Ndiye akatisika mufananidzo wake. Kuti tive wana wake. Wekumuda nekumunamata. Zvotaiziswa kuSunday school. David naGoliath. David paakaendesa chikafu kuwakoma wake. Akasvika akaona maIsraeri vari kutambudzika wedu. NaGoliath chakapfeka, munongoona mafilimu. Chakapfeka zvokuti kungotarira kudai unobvunda wega. Asi David akati chiri kutukirira. Akati kuwakoma wake, ndoita sei kuti ndirwe nemurume. Ndoenda here kuna mambo Faro. Wakoma wati iwe wajaira muka. Uya kusomona zvakaita nezveko zvakabata. Asi Jesu uyu David anga akapfeka Jesu wake, Mwari wake. Akati hai ndinoda kurwa naye. Randitaurai kuna mambo ndirwe naye. Mambo akati aiwa mwanangu asova kutamba. Hamufungi kuti paakanga akurwa naGoliath David wanhu wakaungana kutarisa. Kuti Goliath achiganza achikakanyara. Achiti haiwa ndongocheka musoro wako. Uri kuuya neni ukabata kachimbo. Tinoziva wakakura kwedu kuti taigadzirirwa rekeni. Waisa kadobo. Kudai so, munhu ukapema munhu musoro unopusika. Achibva anyarara. Hanzi
uyo aito wakatombopiwa hembe dzekurwa nadzo akatoti zvinorema, asi akatora kareke nekaya akashaka dombo kake. Uyu unongoti haiwa ndingatomusimudza zvangu zvombo zvangu kurwa nemunhu wakadai, haiwa ndichangomuti ndogura musoro ndopashiri, asi ndiye akazoryiwa neshiri. Vadikani, Mwari watinomamata mupenyu haambotisiyi tiri tega, anotitora akatiisa padopo rinozi Jesu, anotitora akatiumbanidza. Imo muno zvakauma kudaro, wana vari kudzidza, wana vari kuchata, wana vari kugirajuweta, muri kusedza kwakutobatsira uri kumusha. Imo muno munonzi nyika dzese kwauma kana kwedu, asi tiri kurarama, hakusi kugona kwedu, hakusi kuona unamata. Ndiye Mwari chete kana tamuda tikanamata muidi nemuzvokwadi. Uyai tifambe naJesu vadikani. Tisanyare kufamba naJesu. Tisanyare. Nekuti unotida. Mambo wedu anotizwira tsitsi. Mambo wedu haambotinyadzisi mufunge. Hana akanamata Mwari wake. Akatozine murume asi wadhakwa kani. Usarambe uchimbonwa doro. Akati kweti, akuzandiri kushemera kuna Mwari wangu. Akanamata. Ndichifunga nyaya yaHana ndakafunga kuti ndofunga iti kana unoziya kana tichifamba zviya mumarodhi, tichifamba netsoka mumarodhi zviya, apo wamwe wachibva uko wamwe wachiti ukanga uchitaura wega, dzimwe nguva unofunga kuti handisi kutaura ndiri kutaura munhu. Ukanga uchitaura wega ka wanoti vari mberi kwako kotanja kuti kwezvo munhu ari kutaura ega uyu. Wona wemumashure kuti wotarisana nevemberi weya kuti munhu wamune uri pamberi penyu utaura ega uyu. Wozosvikira vanhu vaya vaisa maziso ose wakucheuka mberi uchiona vari kunditarisa mumate. Hezvo ndiri kutodaidzira nai. Kana uchitaura naJesu zvine mubayiro. Hana akataura naJesu akazopiwa vana wake kwai. Shure kwakushunuka hanzanga asina kuvharika chibereko. Hana ndiMwari akanga achiti tidzidze tizotaura matesimoni. Mudikani, koya kutesimoni yaunozotaurwa ndiyo ndei? Regasi yatiri kusiya ndei? Yekuti amai vakatini sekako unototaura nawo stresi kana uchida kutaura nawo. Chagai katitsvage shamwari dzakanaka, shamwari dzinenge idzi dzisingastresi. Ini kana ndichaona neshamwari dzangu dzimwe shuwa ndinombodaro kuti apa ndina ndofunga tatadza kutaura fiye ndambonamata here. Ndinotenda neimwe shamwari yangu yadoti tikataura kudai tichikurukura tenge tisinganyei tataura uzwa iwe ngatinamati. Hanzi tinotadza mukusaziva nemukuziva. Ngatinamate dzimwe nedzenguva tataura tikatadza. Ngatiende kuna Mwari wadikani. Takazvirereka, takazvininipisa. Mumisha umo takaroorwa umo. Munoroorwa mumusha. Munobikwa zvikwambo, munokupirwa zvikwambo, munobikwa madoro, munoita sei. Iwe wabva kunonamatiwa uko. Mudikani unosvika uchiti chii? Wosvika uchimira semhakure. Kuti ine handimboita, ndinonamata ini. Kana kuti unosvika woita hwafu seshamwari dzavana Mesheki, shamwari dzaDhanieri idzi. Kuti aiwa kune kunonamata. Wosvika wakazviereka, wotanga wanamata. Mwari havasi kukuziwai, waregererei sezvakaita mambo Jesu. Unogadzirisa mufunge, unotoona muchichinja. Tinoti kana tichienda kuroorwa tinorayirwa ka kuzi ukasvika wachidya wakamira unomira, asi kana uona wachidya wakamira ka hazvina kunaka. Iwe uchinamata manje kuti aiwa havasi kuziva. Ngatidai ndofunga takaenda mumwisha medu mwatakaroorwa kana kuti musha uchitodzidzawo chimwe chinhu uchiuya uchitodzidza kuti chakanaka kungave kubika, kungave kukirina mumba, kungave kugeza washeni kana kuaina, wachitodzidza kana uchinge watenda kuna Mwari wako kuti ndiite zvakanaka. Mambo Jesu akapomerwa musha akaendeswa kuna Pirato. Kune zvimwe zvezvinhu zvatinofanirwa kutaura nezvimwe zvatinonyarara. Pirato akanga achibvunza mambo Jesu, pamwe aipindura, pamwe ainyararawo zvake.
uyai tidzidze kunyarara, titaure zvakanaka. Shamwari dzangu, Mwari anotida. Ngatiwe tinogara maari. Tisanete kunamata Mwari. Wamwe vanozoti zvanyanya, chamakabvira kunamata. Chii chamuri kumboita? Chii chachinja? Ega honai wasinganamati yavo. Honai wamaoni mabhizinesi anopfachukira. Wamwe wakutodhiraivha ndege. Honai magumo acho. Wamwe vari kuzvurawa nemadrugs. Neupfumi ihwohwo. Kana husina Mwari mukati, magumo acho akaipa. Motika dziri kudhiraivhwa. Asi wamwe vanenge vaine nyoka mumabhuti. Vakaromba mishonga. Magumo acho. Zvinokutewera. Shadrach, Meshach naBhenadhego havana kuteerwa nezvakaipa, vakateerwa nezvakanaka. Saka vakangobuda vakadaro. Nemajazi avo nekupfeka kwavo, mambo wakashamisika. Nekuti aifunga kuti wachani wake ava vakanga vatuma mamonya achitsva. Hamufunga kuti zvakamuremera. Vakazonamatiwa Mwari. Uyai tichinja. Imamuna munochinja. Izvo zvese zviri kuitika izvi zvinochinja. Kana taramba tichidaidza Mwari. Kuti yowe. Muri kuzvionawo here Mambo Jesu? Tauya kani. Makatipa vana sezvipo. Taakudzorera kwamuri. Havazi vana chete vari kupenga. Nesu vanhu vakuru. Chembere dziri kupengawo futi. Vadhara vari kupengawo futi. Taakutotadza kuti upi neupi. Mwana unobva ati hanzi vana hatirairi nemiromo yedu. Asi nekuona vanoona zvauri kuita mubaba naamai. Mbuya nasekuru. Vari saka ndinorayirwa zvipa. Uyai titange tanamata Mwari. Zvese zvatiri kuita. Mumabasa imomo, matinoziva hatisiri vanhu imomo. Mune vanhu vasingakuoni namata Mwari wako. Ari kukuona. Wanokuda nekuti pamwe unoenderwa basa rakanaka. Kuti unosenza zvakanaka. Tenda Jehovha. Tisazviitisi, tisazvionesi. Maita yenyu. Handiri kunzwa kusada kuenderera mberi nokuti handisina kugadzirira mazvita. Mari nekuteerera. NdiJesu Kristu tenzi wedu. Ndodzorera kune wandipa mazvita. Mama muri pamiti. Amen. Sorry gogo. Amen. Tinotenda zvikuru gogo Mahlatini nekubvumba kutumwa nekutipa shoko rakasimba kudai. Hanzi Mwari vakatendeka, vane rudo nesu. Satinoda kutenda neshoko ramauya naro rekuti tirambe takavimba naMwari nguva dzose nekuteerera nekunamata. Ringatozongokanganisa shoko ramatiparidzira. Tinoda kutenda zvikuru kuti Mwari vanotinunura muna zvese. Kuvimba navo Mwari nguva dzose ndokwatinofanirwa kuita. Nekuti hanzi Jesu takapikira. Tisatyi, hatikondwi nokuti Mwari vanesu nguva dzose. Sezvakaita vakomana vekupinda, Mwari vakavanunura mugomba remoto. Saka tinopa kutenda zvikuru. Ngatibvisei pamamute, tipururudze nekutenda shoko. Amen. Mazvita.